the handkerchief, and the Bible says unusual miracles began to happen. They began to experience the power of God moving in the city of Ephesus. Nekuti ndanchiona ndati nonokei, asi panguva inorega indi kukwazisa imese kuzonamata so pamanerwano nometa kune zvinhu zvakarevererwa in your life, nometa kune vanhu vakaenda kunyangwe pasi pemvura nezita rako, but panoda prayer yemwana waMwari anoti kana akanamata ipo pano paconference iyo ino kapaitike minana yako, usabve pano pasina munana wako. Indi kukwazisa imese oya kuzonamata pamusangano uno. Hamuna kurasikirwa netime, hamuna nguva yamarasikirwa nayo, asi mauya kuchinhu chakanaka muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Sezvo ndachingonamatira mufundisi ndakwazisai ndikati wachi yenyu handiregi kuikanganwa, saka ndabva ndangoti regedzai ndiwe nayo. Wachi chinhu chisina basa, but pana pangu achitaura zvabva zvanoita a prophetic word. Glory to God, glory to Jesus. Yakanaka wachi. Rega ndikwanise zvekare dare repano rakaona zvakanaka, rikaona zvakanaka zvekare kuti ndizoshumira nemi pazuva ranhasi. Mwari wekudenga ngaakuitirei zvikuru kwazvo in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Rega ndikwazise zvekare pastor vepano. Chechi ino yakaropafadzwa, but mogona kusazviona. Yakaropafadzwa zvemazviro kwazvo. Sapotai munhu waMwari, mirai naye. Glory to God. Ngatimbovafarirai baba namai Masango, Apostle Masango na amai, in the name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kwase Sunway, Mwari wekudenga ngaakuitirei zvakanaka in the name of Jesus Christ. Hallelujah, hallelujah. Handisi mushumiro wenguva yakareba, zvinongozorebesa ushumiro hwangu ndofunga kunamata. Ndichasira nguva yakawanda mukunamata sezvo tichileya foundation yeday 1 kuti zviri kuzouya zvirege kukupotsa, uye maropafadzo achataurwa muupenyu hwako unofanirwa kuinda winawo. Haufanirwi kuva mutendi weshoko chete, asi unofanirwa kuva murarami weshoko. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Handisimbotora nguva yakawanda ndiri pano, asi ndinotenda Mwari vanazvo zvavagadzira kukereke yavo. Oh, hallelujah. Acts chapter number 12 from verse number 5. Acts chapter number 12 from verse 5. Chapter number 12 verse number 5. And then kuna Matthew chapter number 7 verse number 7. Tinamate Mwari wamasimba ose tinokutendai nenyasha dzamadurura pakereke ino nekugona kwenyu mweya mutsvene makatendeka. Zita renyu ngarikudzwe Jesu, zita renyu ngarive pamusoro pemazita edu, basa renyu zvekare nemabasa enyu ngazvionekwe mukereke ino in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Nasi ndoda kungotaurawo ndakapora kasezuva rekutanga. Right. Bible shoko raMwari rataura zvakanaka kuna Acts chapter number 12. Bible e boletse ko Acts chapter number 12.
rikataura nyaya dzekusungwa. Tinoziva vazhinji vedu takadombosungwa. Ya bolela lentswe la ho tshwarwa ka tseba hore ba bantshi ba rena se ile ra tshwarwa. Sometime wakasungirwa mapepa chinova chiri chinhu chinoita sekuti haisi mhosva. Nako nngwe se ile bo tshwarela dipampiri ntho irang o kare a se pause. Sometime wakasungirwawo mhosva inoda kuratidza kuti pane mhosva. Nako nngwe se ile tshwarelwa ntho e bonahalang hore se o se dirileng ke pause. Asi shoko raMwari rapatsanura zvinhu zvakati wandei pamusoro pejere rakasungwa Peter. Mara lentswe la Modimo le boletse tse di utlwahalang maelana le torongo e ne tshwereng Peter. Nekuti zvinhu zvakawandisa zvinoitika kana munhu achinge asungwa. Ka hore ke dilo tse ntši tse di irahalang he motho a tshwerwe. Vamwe vanotsvaka hama dzine mari kuti abude mujere. Ba bangwe ba nyaka ba leloko ba ileng hore ba na le tšhelete he hore ba tswe. Vamwe vanotsvaga maloya anovamiririra kuti vabude mujere. Ba bangwe ba nyaka diloya tse di ba emelang hore ba tswe. Vamwe vanotsvaga n'anga. Ba bangwe ba nyaka dingaka dzekuti vanoda kuti uya nehembe dzako dzigare dzakanikwa pawaya. ba ileng hore ba re e tla diaparo tsa hao di tle di beilwe kana munhu achinge asungwa. he motho a tshwerwe. Ende zvinoratidza zvekare kuti kana munhu achinge asungwa haangosungwi chete pasina mhosva. Ende ho bontsha hore motho ha tshwerwe a tshware fela ho sina molato. Kureva kuti jere kana kuti tirongo rakagadzirirwa vanhu vane mhosva. Ho bontsha hore torongo ba e diretse batho ba ileng hore ba na le molato. Uye zvekare kuti munhu uzoonekwa kuti une mhosva hunge watongwa. Ene hore motho a tlo bona le rona le molato ke he a ile ko khona. Asi Bhayibheri panorataura pamusoro paPetro. Mara Bhayibheli mo e boletse ka Petro. Petro ataurwa pamusoro pake pekusungwa kwake. Petro ba boletse ka ho tshwarwa ha hae. Asi chinoshamisa pakusungwa kwa Petro. Mara se se makatsang ka ho tshwarwa ha Petro. Hakuna kutaurwa zvehama dzake kana zana baba vake vakashayiwa hope. Aba bolela ka ba leloko la hae ba ileng hore. Asi kunoshtarigwa nyaya yekereke yatisina nhasi. Mara ho bolelwa ka kereke e ileng hore na rena yona. Yekuti munhu kana achinge asungwa kereke inoenda panzvimbo. Ya hore he motho a tshwere kereke e ya mo lefelong. Kereke yotanga kunamatira munhu akasungwa. Kereke e thoma ho rapella motho a tshwerwe. Nekuti kereke yemazuva ano munhu kana achinge apinda patsaona. Ka hore kereke ya matsatsinyana he motho a tsene. Unozara pamastatus evanhu vachikuseka. O tlala mo di-status tsa batho ba ho tsheha. Zvekare kereke yanhasi kana munhu achinge ava kudonha pasi. Ho tswana kereke ya matsatsinyana he motho a wetse fa. Pane vanhu vanopembera nekufara kuti zvaitika paari. Hona le batho ba ileng hore ba ikiteka ba But the church iri pana Acts chapter number 12. Mara mo Acts chapter number 12. Inoti yanzoti muranda waMwari asungwa. Ere ba utlwala hore moetapele. Iye nguparidzawo nezvaJesu. O ileng hore o rera ka Jesu. Zvichireva kuti Herodi akaona iri mhosva. Ho bona hore thoma ho rapela. Church inobva yaenderera mberi nekunamata. Kereke e tswela pele e rapela. Church inoramba ichinamata. Kereke e tswela pele e rapela. Asi Peter akasungwa. Ntse Peter ba motshwere. Zvekare iye wacho aiparidzwa. Lenzena o ntse ba morerang. Aidozviona kuti Peter asungwa. Na bona hore Peter ba motshwere. Asi hana kuapia panguva iyoyo kereke isina kusimuka. Mara hasi abonahala hona mo kereke. Zvekare hana kuzviratidza kuna Peter kuti asapinde mujere. Ibile ha tla tlo iponahatsa mo Peter. Zvekare hana kuapia kuna Peter kuti amire kunopinda mujere. Ibile ha tla hore Peter sky ai. Asi pano ndauya negood news kukereke yanhasi. Mara kachiko kitlile ka mantswe. Yekuti kunyangwe zviripo zvinosungisa. Kunyangwe varipo vanofara nekusungwa kwako. Kunyangwe uinazvo zvakambokusungisa. Asi pano ndauya kuzoti unosunungurwa. Ndiyo good news yandauya nayo. Yekuti kereke ikatanga kunamata, vanhu vanotanga kana kuti mangetana anobva pakasunga. Glory to God. Glory to Jehovah. Glory to God. Ipapo kereke yamira nekunamata. Hona mo kereke iye meka horapela.
unoona Peter aisomagedhane nge4 o bona Peter ba mo loketse diketane tse 4 asi mutumwa anoshanya kuna Peter mara o bona morongwa a etela Peter. Shoko ra Mwari rinobudisa pachena kuti Peter anenge anga ari kuhope. lentswe la modimo le bolela hore Peter na le ko Shoko ra Mwari rinobudisa pachena zvekare kuti Peter ainge asinganyatsi kuzvinzwisisa zvakuitika lentswe la bolela hore Peter na sa tlhaloganye se nekuti mutumwa anobva atanga kumurova parutivi ka hore morongwa o thoma ho mmetsa mo le side obva ati simuka usunge bhande rako. a re emella o be fole. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. So pamanero anondauya kuzokuudza isekereke bushuba ga tšeo ke tlo lo botsa iskere kuti ungava uri mumatambudziko akawanda, gore ka ba o le mathateng a mantsi, kuti ungava uri muzvinhu zvakawanda zvakasunga life yako, ka ba o le mo dilong tse ntši tse gore di bofile asi pamadekwana anondauya negood news kuupenyu hwako mara bushuba ka tšeo kuti kereke kana ichinge yanamata gore kereke e rape zvakasunga maoko zvinodambuka, tse di bofile matsogo madoors akavharwa anovhurika, nyako e kwaletse zvaka zvisingafambi zvinotanga kufamba, zvaka zvisingabatika zvinotanga kubatika in the name of Jesus. Amen. Peter ari mutirongo Peter ale ka mo toronko ende zvinoratidza kuti adobvuma kuti asungwa, ene bontsha gore o dumela gore o tshwerwe asi kereke painosimuka ichinamata mara mo kereke e emelang e rapele panobva paita minana yakawanda. go iragala dimakatso tse ntši So ndiri kuti conference ino yegood news ke re conference ena ya good haisi kuzosiya upenyu hwako husina minana, e ka se tlwele bophelo ba gago bo haisi tsena kuzosiya makatso. upenyu hwako hwakanaro pamanheru ano. Amen. Ungava wakasungirwa mafinances ako, ungava zvinhu zvemabasa hazvisi kufamba, but pamadekwana ano ndauya kuti kereke tikanamata, nometa vakasunga zvavo, nometa vakatora zita rako vakaisa mumakomba, nometa vakatora life yako vakaisa pasingawanike, asi kereke kana chinge tanamata, nometa marriage yako haisi kufamba zvakanaka, asi kereke kana chinge tanamata pane zvinosunungurwa newedenga. So pamanheru ano ndakudeclare nyasha dzevatumwa dziri kuzouya pawakagara, dzevatumwa dziri kuzouya mumarriage yako, dzevatumwa dzakuzouya kubasa kwako, dzevatumwa dzakuzouya kumhuri yako, nometa wakasungirwa vana kuti Yesu wakanzizvara zvako asi havagoni kuchikoro, asi pano ndakusimudza vatumwa nekuti chechi kana chinge yanamata vatumwa vanoburuka kubva kudenga voshanyira vanhu vakasungwa, nometa wakasungirwa kuti hauroorwe asi pamadekwana ano. Amen. In the name of Jesus, glory be to God. Amen. Glory to Jesus. Ndinoziva nzvimbo ino yakadonzi nzvimbo yema-XX, ka itse re lefelo le na zvichireva kuti inogona kudooperator mweya wema-XX, gore khona zvichireva kuti unongowanikwa uchidzokera uchidzoka kuna X, but ipo pano tauya nehondo yaMwari yeprayer yekuti hakuna mweya wema-XX unorarama muupenyu hwako, hakuna mweya wekugarisana unorarama muupenyu hwako, wekuti nhasi ndinogarisana naningi mangwana ndinogarisana naningi. Tinoda kuti chechi kana ichinge yanamata pane zvinosunungurwa zvakasungwa zviri mumajere, nometa wakagadzirirwa makeji ekugaramo, but ipo pano ndauya semuranda waMwari pamadekwana ano kuti choga choga chakasungwa cheupenyu hwako chinoda kusvika patinonamata titi Jehovha vemasimba ose, tichirumbidza Mwari. Ipapo Peter anobuda mujere pasina makiza, ashandiswa varindiri vejere varipo, asi vanobuda chete kunyange zvakaisiwa zvinokutarisa usiku nemasikati asi unopabuda. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Amen. Glory to God. Glory. Wanzwa shoko ra Mwari kuna Matthew Utlwe lentswe la Modimo robva rati kumbirai munopuhwa, le re khopela o tlo tsvakai zvekare munowana, nyaka o tlo kry-a. kokodzai munozarurirwa. Asi pamadekwana ano ndauya kuchechi inonamata yekuti sometime wagarisa uri padhoha
uchigogodza dori singavhurike, awagarisa uri pamukova uchimirira basa risingamuke. Asi pano pane muimbi wegoda akati, namnyengetera uone simba remunamato. Ndinoda kukupa imwe version yauya naApostle Skiza yekuti kana door isingavhurike, just break the door and go in. Yekuti marriage isingadi kubuda, just break the door and go in. Zvinhu zviripo. Panogona kunge pane zvinhu zvakatsigira door. Yesu uchinoka. Ndinoziva kurudzi rwedu rwechitema vanotenda kumaturi nemitsvi. Sometimes vanotsigira door neduri zvichira kuti kune zita rako rakagara muduri, door harichavhurike. But pano tine simba reprayer. Just break the door and go in. Vanosanoda kusimuka neprayer. Chechi yakati yanamata, Peter akasungwa maoko nemakumbo. Chechi yakati yanamata, madoo akalokiwa. Chechi yakati yanamata, varindiri vejere varipo. Chechi yakati yanamata, asi Peter anoonekwa achifamba kudaraita sekuti ari kurota. Nezvazvo ako nhasi pamadekwana ano uchaita seunorota. Uchaona uchiwana basa pausiku huno zvichiita sekuti uri kurota. Yes, marriage yako inoita sekuti iri upside down. Asi pamanheru ano hama yangu uchaita seunorota. Zvinhu zvako zvichifamba zvakanaka, une business raunga wakusiya, asi uchaita seunorota. Hello somebody. Break the door. Usarambe uchita nhoroondo yekuti ndakambokwira makomo. Usaite nhoroondo dzakadaro dzekuti ndakambotsanya. Asi zvinoda munhu anoziva kuti prayer inogadzira zvinhu, inovhura madoors. Inoda vanhu vanonamata pachechi pano. Kwete vanotaura history yekuti ndaive ndina nababa ningi, ndaive ndina vaprofita ningi, ndaive ndina vashumiri vakadai. Yes, taimbokwira makomo. Tinoda vanhu vanotaura testimony. Ndakati ndanamata, madoors akavhurika. Kumba kwedu kwainge kusingaroorwi, but ndakati ndanamata, madoors emamarriages akavhurika. Ndakati ndanamata, kumba kwedu kwaiye kune marombe, asi ndakati ndanamata. Zvinoda vanhu vanomira paprayer. Prayer kana ichinge yanamatwa, vanhu vachinge vabatana pakunamata, pane zvinosunungurwa, pane zvinodonha pasi. Hakuna kunzi Peter magadgere akauya nemakiza, but kunonzi chechi yanamata, pane zvakadonha pasi. Takuprofita pamanheru ano, kana marriage yako inge isikafambi zvakanaka, kereke tikanamata, pane zvinoitika kumba kwako. Kunyangwe murume wako asiri pano, pane zvinoitika kumba kwako. Kunyangwe murume wako asiri pano, zvichikonzerwa neprayer. Tinoda maKristu anoti panosimuka munhu vanopembera nemufaro naye, panodonha munhu vanobata ruoko rwake vachisimuka naye. Tinoda vanhu vanoti kana vachinge vanamata pamwe chete, the time yavanonzwa problem yemunhu havaindi kunoita zvipoka, havaindi kunotaura nyaya dzake, havaindi kunotsvaga history yake. Ipo dande mdande. Andizivi kuti vamwe munoti akitsuri vavamwelere eng rekuti ukapinda mariri zvo elonghoro katsena mara yona haunzi kuti wabata chinhu, asi unonzwa kuti wakanamira. hautlori tshwere selo mara utlori na se se khomaretseng kuti uchidhonza so hore haudonzi kuti wakabata, but unonzwa zvinhu zvichifamba. Kune vanhu vane life yakadaro yekuti unogona kudogutsikana uri muzvinhu zviri wrong. Unogona kudoona sekuti urombo ndio life yekumba kwenyu,
asi pano ndinoti dande mudande iroro ngaritange kutyatanuka. Kunyange wanga wakapinda mariri ijere rinoda chechi inonamata. Chechi ikanamata pane madande mudande ari kutanga kuzofamba kubva mulife yako. Pane madande mudande ari kufamba kubva pabasa rako. Kune vanhu vanodogutsikana. Mari yandinopuwa iyo iri right inokwana rent nechikafu. Wodomuka uchimhanya. Utsohe ushiyana. Kubuda mumba usina kuzora mafuta uchiti wanonoka. Utsosathatha iorowena lateso. Uchigutsikana uri padande mudande. Ukotsofala kantweyo. Wakaputigwa so uchinzwa kuti yes zviri kurema but unoramba uchifamba. Asi rega ndikuudze pamanheru ano uri mwana waMwari iwewe. Matthew inoti iyo gogodza unozarurirwa but the door kana risingadi kuzoruka rinododa a £4 hammer. A £4 hammer yeprayer. Break it. Amen. Break the door. Amen. Unobva padoor risina kuvhurwa. Uno create a testimony. Yekuti tinoziva zvitiri vemakomo ibvapo. Tinoda vanhu vanotaura madoors kuti avhurike. Tinoda vanhu vanotaura zviri mukati kuti tava nazvo. Kuti marriage yangu yange yakabatwa. Asi ndava kunochata. Kuti yes vana vangu vanga vasingagoni chikoro. Asi vana vangu vava kugona. Kuti yes motikari dzangu dzanga dzakakigwa mukati. Asi nhasi ndava kudhiraivha. Pane zvinosungwa. Amen. But panongoda prayer. Amen. Inodhonza vatumwa. Zvinhu zvako zvavakuda vatumwa. Vanokupa instruction yekuti wagarisa pabasa apa. Simuka ubvepo. Wagarisa mukuchona. Simuka ubvepo. Pane prayer inodhonza vatumwa. Kumbira iwe unopuwa. Kopela wotofiwa. Kunoteerera. Utwella. Kuti handina basa. Paragena mmereko. Unogara zvakadaro udona wakagutsikana. Hapeta onno Shoko obona raMwari kuti kumbira. Lintsila mudzimu lero kopela Nekuti utofiwa. anokumbira anopuwa. Kaurwa Chaunenge kupela. wakumbira ndicho unopuwa. Zvinhu zviri kuitwa naMwari Dilo tse dirang ke Modimo mulife yako. mo bophelong ba hao. Gogodza Kokota unozarurirwa. utlobulelo. Hakuna unzi gogodza uchazarura. Azange vari kokota utaibulela. Chira kuti unofanirwa kunge une chinokuratidza zviri mukati. Sera o tshwantshovele se se o bontshang se se Kuti leng ka mandiri mogare. kunoka arimo here anovhura. Gore ke kokota o na o teng na wa Pacho pandiri tlobula. kugogodza ndiramba ndakamira. Gona mo ke kokotang ntse Pane ke connection sound yangu iri kusvika here. wa utlwala na. Hello. Hello. Revelation chapter number 3 verse 20. Ndakamira padoor. Ke eme mo monyakong. Ndichigogodza ndiJesu. Ke kokota ke Jesu. Anonzwa inzwi rangu. Wa utlwang lentswe laka. Akazarura musuo. A bula lebati. Akusi kuti anonzwa sound yenoko. A sore wa tlwang So the time yauri kunoka iwewe. sona ko ntseng o kokota. Pane mawedzi ere ari kupinda mukati. Go na le mantswe a e leng gore a Anoita kuti ari mukati asuduruke kumanya kunovhura door. a irang gore a le ka mogara o But bulela. sometime ndiri kuti pane zvinhu zviri kuvharira mawedzi. Nako nngwe ke rona le tse di Ekuti tswelelang kunyange wakanoka sei pane n'anga yakaisa hakata. gore le o ka kokota bja go na le Kunyange ngaka e be wakanoka le sei ntse. pane muprofita wenguwo tsvuku akabayira Gore tsono. le o ka kokota na le Yekuti profeta kunyange be uchinoka uchishevedzera uchinamata. Gore le o ka kokota Uchiti o ndinoda gore- basa rangu ndapa offering. gore ke batla But mmereko. pane n'anga iripo yakaisa hakata. Mara na le ngaka Ndo e pandiri le kuti ntse. inini kana dori singazaruke. Ndipo keri nna he Shandisa monyaka- force inodzi prayer. Keri bereki- Iyo prayer iyo inogona kugojomora.
inoenda pamusoro pehakata. So pamanheru ano, no matter kune zvinhu zvakarevererwa in your life, no matter kune vanhu vakaenda kunyangwe pasi pemvura nezita rako, but panoda prayer yemwana waMwari anoti kana akanamata. Ipo pano paconference iyo ino kapaitike minana yako, usabve pano pasina munana wako. Amen. Thank you, Jesus. Unoenda pidora kavarika. Oyagaile batili kwa lehile. Forward ever, backwards never. Andive bato kana ndisina kuona pavhurika, ndiri kuzouya ne4 pound hama, ikaramba 4 pound hama, ndiri kuuya nemirwara nemamwe machinda. Ndikuda prayer inoburutsa matumwa yekuti kana wanamata unoona dhori chivhurika, so uchinzi famba upinde. Peter akasungwa ari muchirongo, havana kutsvaga makizi, asi kereke yakaramba ichingonamata. Prayer inozarura madoha. Kana uchinge wanamata, pane makizi auri kupuwa, ausingagoni kuona kuti unomashandisa sei, but unoita sekuti uri kurota, nekuti Peter hana kuziva kuti chichakuitika, but aingonzwa inzwi remutumwa. Zvekare nemwa kutaura aidoona mutumwa achiti hande, but hana kuzvinzwisisa zvakanaka. Imbobuda meni munyaya dzekunzwisisa idzi, imborasika so uri muprayer so, kumboshayiwa zvekuita so, kana kuchibvira umbokanganwa kuti unonzi mai ane, umboinda pamberi paMwari zvakanaka, umboti kandi Jehovha ndo pamandisvitsa irapa, umboti Jehovha. Pane madoors anozaruka, pane madoors anovhurika kana uchinge wanamata, pane madoors anozaruka. Unoziva here kuti kurudzi rwenyau runokuchipe wewe? Yese dzinodoringetani dzakasunga makumbo dzekuti uchida kumhanya kuti uende mberi, unoenda kana uchingotenderera panowaniso. Hauna kwaunoenda, zviri muropa. But iye nhasi pamadekwana ano pane vatumwa vari kuti zveropa tinodambura nezita raJesu, tinobreka machenza nezita raJesu, kunyange kwausati wakambosvika. Amen. Kwausati wakamborota kusina kana kusvikwa nerudzi rwekwenyuyo, unosvikapo kana chechi ichinge yanamata, kana chechi ichinge yasumuka yanamata. Mwari varipo pakutiropafadza. Amen. Imboropafadzika meni naMwari. Amen. Mwari ngambokuropafadza so. Ere mudima otlhonolofatsa. Unochemei. Ollelang. Sei uri kuchema. Why olla? Rekedza kuchema. Kuhelolla. Ariko ariseri kwemakore. Utengwa lenkolodi mo. Akanora mushoko rake. Wabuletsing mo lentsong la Akati tsvagai munowana. Arinyakang litlokere. Ana kuti muchazowana asati munowana. Azankar litlokere. Kutsvaga pamadekwana ano, ingava marriage, chingava chingava mari, wakuzoiwana in the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. Oh yes. Kumbirai unopuwa. Amen. Hakuna kunzi uchazopuwa asi unopuwa. Amen. That's why John chapter number 14 verse number 13, kumbira chinhu chipi nechipi chaunoda muzita rangu ndinokupai. So pamanheru ano ndauya kuzokuyeuchidza kuti aripo mumwe munhu anonzwa kukumbira kwako and ari ready kukupa zvaunokumbira. Oh my Jesus, my God, atidi vanhu vanonamata sekuti havazive, asi namatai muchinoziva kuti Mwari ariko kumusoro kudenga. That's why the Bible says kana muchinge manamata chitendai kuti mava nazvo, zvichireva kuti prayer inodokupa zvinhu. Kana uchinge wangonamata chete simudza kutenda. Usanamata uri panyama, usanamata uri wega, asi kana uchinge wangonamata chete chitenda kuti wava nazvo. Oh yes. Glory to God. Lord. Glory to Jesus. Amen. Conference ino haina kuwira pasi.
conference ena ya tla fela le fela. ine vanhu vakasungwa kwenguva yakareba, Ena le batho ba eleng gore ke kgale ba bofile. ine vanhu vakagarisa mumasituation kwenguva yakareba, Ena le batho ba eleng gore ba ntse mo ine vanhu di-situation. vakugive up pazvinhu zvavo, Ena le batho ba eleng gore ine ba vanhu tlogela vatambudzika kwenguva yakareba. ena le batho ba ba But church sokotseng. ichinge yanamatira Peter, Mara he batho Peter ba anobuda mumajere. No matter une majera wakagadzirirwa neama, but pamadekwana ano ndinoprofita imbobuda mumajera akaita seiwayo, unoburitswa neprayer. Handisi kunzwa ndichipfuurira mberi, ngatingosimukai sekereke. Tinoda kusvika patinonamata kuna Mwari, tinoda kusvika patinonamata kuna Jehovha. Titi Mwari wamasimba ose ngavatiitire nyasha pakonferensi ino, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Are we ready to pray? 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 Lebra kata yata yata kaza riba kata labo shatana baha yeta rabo satana bakata riba kata laba shaka zabadosh rekata labo satana baha riba yanda kata yata labosha rekete yata rabasaka sheshi chingana mata pana zinoitika kwete musheshi asi zinoitika kuti rongo rinapita, pane zvinoitika kumafamilies ari kuZimbabwe, pane vakasungwa vari kurwara, pane vakasungwa vanofanirwa kuponeswa. In the name of Jesus. Ribakata labahaya yekata rabasata labakata yeta raboshata labakata yeteteliata rabosata yakata raboshata yakata labahaya yeteteliata mando raboshata labahaya yeketeliata. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Holy Spirit. Azvina mhosva une makore mangani uri padambudziko, Ona bothata hore hariperi nokuti makore awanda, e ka se fele ka hore ngwana ke rinopera kana ukabvuta mukana e tlo fela wako. Mukana ndo Good News Conference. yona nako